simba ende nyasha dzinokuendesa kure kure. Manje nyasha zvadzakaita dziri izi pakugamuchira, asi yana nacho izvo zvinabasa pakugamuchira dziri nyore, pari pakutsanangura dzakaoma. Hadzitsanangurike nyasha. Tine limitation yevocabulary pakutsanangura nyasha. How can you explain iwewe kuti Lucifer akadzingirwa kudenga uko? Lucifer haana chaakaita. Bhaibheri roti akafunga mumwoyo make kuti ndichasumudza chituro changu zvishoma, ndichafanana naMwari. Ndobva akiwa akadzingwa, ndobva aita kupotserwa nekukana. Zvekungofunga izvozvo unonzwa zvakazarwa ebva ati war broke out in heaven. Pakatoitwa hondo yemunhu afunga. Ndafunga kuti pamwe Mwari havadi vakafanana navo. Adzingwa mukomana uyu, ndobva unonzwa Genesis 1 verse 26 Mwari vakuti ngatisike munhu akafanana nesu, but mumwe adzingirwa kuda kufanana. Loti vakadzingwa muSodoma akanzi buda muno usacheuka. Mai Loti vakacheuka vakachinja kuita churu cheSauti. But Abraham anonzi simudza ruoko meso ako utarise zviri kuitika kwandiri kupisa uku. Zvoreva kuti haisi nyaya yekutarisa, but inyaya yenyasha. Pane panopinda vamwe pasingapindike nevanhu vese vese. Ndine anondinzwa here mangwanani ano vasikata naye? Nyasha kana dzakuanaunza unosvika pasingasvikwe nevamwe. Bible, 1 Peter chapter 1 verse 19, inotaura about a lamb that was foreordained before the foundation of the world. Mwari vakagara vasagadzira plan ndokuzosika munhu wacho vachiziva kuti achaita musikanzwa. Ende haana kudzingwa, vakaramba vachimurongera plan yekuti vamudzose, but Satani kawanda. For me, grace is a summary of what God did for us. Zvatakaitirwa naMwari ndozvinonzi nyasha. Because zvakafungwa naSatani ndozvakasikirwa Adhamu kuti aite. Zvakatadzwa naAdhamu, Mwari havana kuti ndaakukurasa, vakamuitira plan yesalvation. Ende vakatomusika vachiziva kuti achatadza. Ndopavakagara vagadzira gwayana raifanira kuzobayiwa, munhu wacho akanganisa futi. Nezvauri izvozvizvi Mwari vakafunga nezvako. Mene kana pane munhu ari kundinzwa, Mwari vanokuda, ndosaka vakaitirwa musangano wakadai so. Nekuti musangano uno ndewenyasha. Fact yekuti watongogona kusvika pamusangano wacho inyaya yekuti wakatodziwanirwa nyasha dzacho, utori nadzo nyasha dzacho. And even if you may not deserve, vanhu vakakutarisa unogona kunge usina kufita, but Mwari wakatoita nyasha pasina kufita ipapo. Ende zvakanakira nyasha ndechekuti dzinokwana munhu wese. Vanhu vakataura naPauro kuna 2 Corinthians 2 verse 9 kuti my grace is sufficient for you and my strength is made perfect in your weakness. Paunenge uri weak uchiita pandigona apa ndo panopinda nyasha. Ende nyasha dzobva rava simba raMwari rekukupefecta iwewe paunokundikana. Because when I qualify, when I am able to do it, then it means ndindazvigona. But kana ndisingazvigone zvoreva kuti ndiMwari wazviita. Ende unobvunza Moses paakanga akuzvinzwa kuti ndinenge ndine power, akauraya muIjipita, kungouraya munhu 1 hamuna kugarika muIjipita macho. But musi wakazorealize kuti zvinourayisa izvi, akuzoti handizvigoni, ndo Mwari paakati waakuqualifya manje. Because paakupinda simba, the grace factor yakupinda pana Moses, ndo paakuti Moses enda unosunungura vanhu vangu kuIjipita. Moses obvati handigoni kuenda, ndinokakama ndinodi, but musi uya wakavolunteer usina kutumwa.
anofunga kuti handizvigoni ndopanopinda nyasha ipapo. Nari pane ranoti ndine zvandinotadza, but ndinoda nyasha dzinogonesa, because nyasha dzinogonesa. Nyasha dzinobatsira paruponeso rwedu, nyasha dzinobatsira pakuti pfudza mberi taponeswa. Hadzipereri pasalvation. Ephesians 2 verse 8 inoti, by grace are you saved through faith, not of works, lest any man should boast. Zvoda kuti hakusi kuita, but inyasha. But nyasha dzogamuchirwa sei? Nekutenda. It is a gift of God. Hallelujah. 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 How not I am the least of all the apostles. Why? Because I persecute a church. Ndaiuraya vanonamata. But ndakadanwa kuzoparidza iroro randaimborwisa. Saka ndikazvitarisa ndinoona ndiri mucheche pane vamwe. Why? Because vamwe vakasarudzwa naJesu vachiratidza kuti zvinoita vanozvigona. But ndakaponeswa nenyasha. Zvandiri zvino izvi ndo zvandiri, kwete nekuda kwokuti ndine zvandakaita, but nekuda kwenyasha. And through that grace I have labored kudarika vamwe vese. Zvoreva kuti vamwe vakadanwa zvavo, havana chavakatadza, havana chikuru chavakaita chinoshamisa. Ini ndaiponda nekurwa nebasa iri, but pandakadanwa ndakazoshandira basa iri kudarika vakanditangira. Chii chakaita kuti zvidaro? Handina kuzviita inini, but nyasha dzaMwari ndo dzaishanda mandiri. Zvoreva kuti chinoopareta mumunhu atenda inyasha dzaMwari. Kana uchiri pano? Hallelujah. Chechi chivharwa tinoti ngoni dzaishiwe kuti Jesu Kristu rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwaMweya Mutsvene. 2 Corinthians 40 verse 13. Hallelujah. Zvoreva kuti nyasha dzaMwari dzinoratidzwa pana Kristu. Kristu ndiye the personification of what we call grace. You cannot talk of grace and live out Christ. Ndosaka murume ataura pana pati, for the law came by Moses and grace and truth came by Jesus Christ. Moses wakauya nemurayiro, and murayiro wacho hauna kushata, uri right. Bible wrote the law is good, the law is holy. And the problem yaMwari yepanyika panapa hausi murayiro, but the problem ndeyechivi. But chakaitwa nemurayiro chikuratidza vanhu kuti chinonzi chivi chii, but murayiro wacho hauna kugona kuzobvisa vanhu, hauna simba rokubvisa vanhu pachivi. But Kristu paakauya, wakauya nenyasha nezvokwadi. Hallelujah. Zvokwadi iyi ari kutaura nezvayo, ari kutaura futi pamusoro pake. Ndosaka Filipi akabvunza kuti tiratidzei kuna Baba. Jesu akati, oiwa wagara neni hausati waziva Baba. I am the way and the truth and the life. Zvoreva kuti Kristu ndiye chokwadi. Saka Pirato akatadza kuibata mesi yacho. Jesu akamudza kuti I testify of the truth. Dai akatenda kuti zvokwadi ndimi chokwadi, angadai akawanirwawo nyasha dzatiri kuwanirwa. But akatobvunza kuti what is truth, and haana kumirira hanza yacho. Kabva enda kuvanhu, toita sei namambo vamaJudha? Hallelujah. Hallelujah. David anobvunza mubvunzo, aripo here akasara weimba yaSauro wandingaitira zvakanaka nekuda kwaJonathan? Ngazvinzwisise kuti David ari kutsvaga specifically munhu weimba yaSauro, and the reason iri kuita kuti atsvage munhu ndiJonathan. Why Jonathan? Bible, is it First Samuel chapter 18 verse 3 thereabout? David, Bible wrote after David auraya Goliath, moyo wa Jonathan wakada David, ndokubva vaita sungano and they became brothers. Bible wrote Jonathan loved David as his own soul, but Jonathan was the heir yaSaul. Ndiye aifanira kuti Sauro paari kubva dynasty yaigadzirwa yaifanira kubvisa Sauro ichigadza Jonathan.
but Jonathan akanzwisisa chinonzi nyasha, akaziva kuti kunyangwe ini ndichinzi ndinoita, but pane aqualifyiwa nedenga, zviri nani ndisapote adiwa nedenga pane kurwa hondo yekuti ndinorusa. Ndine ari kundinzwa here ipapapo? Bhaibheri roratidza kuti Sauro ane nguva dzakawanda dzaaitsvaga kuuraya David, but pamwe pacho Jonathan ndiye waitobatsira David kuti mboenda kure. Ndo munobvunza mudhara ndiono zvakaita sei achimbomuwandisa akati tiza. Jonathan ndiye aimupa matipu kusvikira Sauro ati uri mwana webedzi, akatukirwa mai vake Jonathan naSauro kuti wakaita sei iwe mwana wemukadzi benzi, hauzive here kuti David uyo anoda kutora chigaro chako? Now muprocess yekudzingana iyoyi ndo panonzi neshoko raMwari David wakanzi naJonathan, ndinozviziva kuti Mwari wakakusarudza iwewe kuti uve mambo waIsraeri panzvimbo yababa vangu, but chiona ndakuitira nyasha dzandakuitira idzi. I have shown you kindness. Kana iwewe wazoestablisha kingdom yako, make sure kuti newewe uchaona imba yangu kuti iregere kuparadzwa. Now yakanga iri tsika yemadzimambo kuti paanenge achiestablisha dynasty yake, achizviestablisha muumambo, ena unobvunza vana Zimri vaiuraya mambo, vouraya vana vake neanyone ane potential yekutora chigaro. But Jonathan akakumbira kuti kana zvakuzoitika izvi, spare my children. Ndo zvatisvitsa apa pekuti akuti nekuda kwaJonathan ndaakutsvaga weimba yaSauro, because tine covenant yatakaita, tine zvinhu zvatakawirirana. Jesu paakaenda pamuchinjikwa ane zvaakawirirana nababa vake, ende kugara kwataita panapo ndo product yezvakaitwa naKristu pamuchinjikwa. Akutsvaga manje kuti aripo here akasara, ari muHarare West, wandingaitire zvakanaka pamusangano nekuda kwechimuchinjikwa, nekuda kwaKristu akaenda pamuchinjikwa. Unzwisisa kuti Bhaibheri rinoti David wakanga ataura zvataurwa nemushumuri Sauro, akanga ataura kuti handidi kuona chirema mupalasi mangu. Ndiye akanga aisa mutemo iwoyo, but mutemo unokundwa necovenant yakaitwa naJonathan naDavid. Pamusoro paizvozvo Bhaibheri rinoti there was constant war. 2 Samuel chapter 5 verse 8 thereabout, there was constant war between the house of this one, the house of David and the house of Saul, and the house of David grew stronger and the house of Saul grew weaker and weaker. Zvoda kuti imba yaSauro yaipera power, yaDavid ichiestablishwa, but hondo yakanga iripo. Now David akuti ndaakutsvaka mwana wakasiyiwa kwaSauro, handina kunzwa nezvakaitwa kuti Jonathan akasara akasiya vana here, saka ndaakutsvaka kana aripo mumwe weimba yaSauro wandingaitira zvakanaka. Now Bhaibheri robva rati kwakanga kuna Mephibosheth musi wakafa baba vake, vakafa kuhondo, sekuru nababa vakafa kuhondo one day. Pakaitika tragedy mumba yaSauro kuti Sauro achifa, Jonathan achifa, mureri waMephibosheth asizvinzwa, ndobva atakura mukomana ane 5 years vachitiza, same day iroro ndobva amuwisira pasi ndobva aremara. Zvese zvakaitika in one day. Zvakaitika kwauri. John 9 anobvunza Jesu kuti ndiani akatadza pakati pemunhu uyu nevabereki vake kuti aberekwe akarema ari bofu. Zvoda kuti zvaitika izvi, vanhu vaakutsvaga, vaakuda kudzifambira nyaya dzacho, vazive kuti ndiani ane nyaya, but pari kushayikwa munhu. Jesu anoti uyo haana kutadza, vabereki havana kutadza, but zvakaitirwa kuti basa raMwari rionekwe. Zvoda kuti nyaya yaMefibhoshethi yakaitikira kuti nyasha dzionekwe, because dai Mefibhoshethi asina kuremara, pamwe angadai akafa achirwisana naDavid. But kuremara ikoko kwakabva kwamuendesa kuLodipa, kwavaiziva kuti hakunodheva hasviki. But
ndobva abvunza kuti ari kupi, kanzi ariko asi akarimara. Wambona zvinoita vanhu vanotaurwa nyaya dzako, vanoda kuita, vanoda kukuburitsa munyaya dzacho. Haleluya, haleluya. Wakambona sista vekuchechi kwenyu vayo vakamwenzi pane vari kuda muchato kuti matazi kuti patakambomitiswa uko ariko asi akaremara. Ariko here watikapromota ariko, but akaita zvekuzonyorera maolevu ake akane ane 4 masiti. Saka uyu ariko here wasara. Mubvunzo uri kutsvaga asara. Mubvunzo haasi kutsvaga kuti akamira sei, mubvunzo haasi kutsvaga kuti anei, but ariko here. Qualification yekuwanirwa nyasha is your availability. Iko kutongorongerwa musangano wavapo, kuvapo kwako ndokuri kuita kuti nyasha dziwanikwe muupenyu hwako. Saka David anoda kuritena favor yaakamboitirwa, but ari kuzviita for the sake of Jonathan. Saka Mwari vachiitira chinhu kwauri iwewe, he is not just doing it because wakafitwa uri handsome wakadzidza wakadi, but ari kuzviita because of the work of Christ raakaita, because Jesu haangafire mahara. Mwari haangatumi mwanakomana wake kuti afire mahara iwe urambe wakadaro. Ndo zvatiri kuramba pamusangano uno yekuti nyasha ngadzionekwe, nyasha ngadziburuke, nyasha ngadziratidzwe. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Akawanikwa kulodipa low place zvipo isina anotevera, but ari ikoko David akafunza kuti where is he. Hapana kwaunogona kuhwanda Mwari akasasvika, hakuna paunogona kuvigwa Mwari akasakusvikira. Ndina anondinzwa here, ndina anondinzwa here, ndina anondinzwa here. Ndemwe munhu andoziva akanga awana amene scholarship nekati nzvimbo yekuchikoro, ndokubva vakazviona vamuitira kutsinye kwakunoivika, ndokubva tsamba yauya yakarumwa nembwa. Achivanzike chaitwa naMwari. Ndina anondinzwa here inini. Enda unobvunza Maria, anonzi Maria usatya iwewe, wanzwirwa nyasha. Iye anoti zvinoitika sei. Zvinonetsa zvacho ndezvekuti Mwari zvavakaita, vakatuma Gabriel, ndobva Gabriel aenda kuna Zakaria. Zakaria ari muchechi achipinza svondo achiita masacrifice mutemberi. Bhaibheri roti akaona Gabriel akamira akati, iwe Zakaria warangarirwa naMwari, iwe nemukadzi wako muchaita mwana, mugomutumidza zita rekuti John. Achaenda pamberi paMesiya. Ndokubva atsanangurirwa zvaifana kuitika. Ndokubva Zakaria. Now ndinotenda kuti Zakaria makore esa ainamatira mwana. Faith yekunamata kusvika zvaita anga anayo, but faith yekugamuchira zvauya yakazonetsa. Paakazoona makore angu afamba, ndazviiti ndachembera, ndobva Mwari aonoti memba iyi inopinza chechi. Tikarega muromo uyu chinotaura kuvana vesangano, tinoita problem kuchechi, tinoita generation yevana vasina kutenda. Ndokubva Gabriel ati, iwe Zakaria, I am Gabriel, I stand in the presence of God. Nekuda kwezvinhu zvawataura izvi, kubva nhasi uchataura kusvika mwana yaberekwa. VaGabriel azokera. Now indaifunga kuti dai Mwari vaiva fair, vaifana kuudza Gabriel kuti Gabu chigara kunoku panyika pa uchadzokera, because uri kuita tsika yekuti ndikakutuma kuvanhu vangu ukunosiya vasingatauri. Takutsvaga mumwe wekutuma asina utsinye sewe, but kuratidza kuti Mwari vakafadzwa nazvo. 6 months later dzokera futi kuna Maria, unomutaurira shoko rakafanana nera koudza Zakaria. But chinondishamisa ndechekuti Zakaria paakaramba, paakati hazviiti, akaitwa chimumumu. But Maria paakabvunza saka zvoitika sei, Gabriel akatotsvaga cheya, akatsvaga cheya, ndigari pasi ndikusanangurira. Where you are, ende nyasha dzinokuendesa kure kure.
manje nyasha zvadzakaita dziri izi pakugamuchira, asiyana nazvo izvo hazvina basa. Pakugamuchira dziri nyore, bali pakutsanangura dzakaoma. Hadzitsanangurike nyasha. Tine limitation yevocabulary pakutsanangura nyasha. How can you explain iwewe kuti Lucifer akadzingirwei kudenga uko? Lucifer haana chaakaita. Bhaibheri roti akafunga mumwoyo make kuti ndichasumudza chituro changu zvishoma, ndichafanana naMwari. Ndobva akiwa akadzingwa uko, ndobva aita kupotserwa nekukanda. Izvo kungofunga izvozvo, unonzwa zvakazarwa ebva ati war broke out in heaven. Pakatoitwa hondo yemunhu afunga. Ndafunga kuti pamwe Mwari havadi vakafanana navo. Adzingwa mukomana uyu, ndopa unonzwa Genesis 1:26, Mwari vakuti ngatisike munhu akafanana nesu, but mumwe adzingirwa kuda kufanana. Loti vakadzingwa muSodoma, vakanzi buda muno usacheuka. Mai Loti vakacheuka